So muri Zimbabwe makanzwa imimi about maministers vari kuda kubudiswa vese mugovernment naChiwenga. So yanga ichingori information. So right now muri Zimbabwe pane news dzasvika panews desk. News dzasvika panews desk dziri kutaura right now about something that happened or that is said to have happened kuna vaChiwenga. Now this is very important because information yapiwa vaChiwenga kana kuti iri kunzi yapiwa vaChiwenga ne mucomrade anoziva zviri kuitika anonzi aimboshanda namini achiri kushanda kuintelligence. And why? Because he is still loyal. And vana Amazon havazivi kuti what is happening, they don't know. Vakawanda kana vanoshanda ikoko so vanga singazivi kuti vachiri loyal uko ndivanani. So that loyalty ndio yaita kuti abudise information kuna Chiwenga. And the information iyoyoyo according to news dziri panews desk ndeyekuti vakomana vanotori neziplan rekuti vari kuzobudisa Chiwenga mugovernment sei, kumupfuudza mugovernment. So plan iripo ndeyekuti, and this confirms dzimwe news dzatakakupai pana pamuzinda wevanhu, and neni super nexus regai ndikupei news muri Zimbabwe because news ndo dziripo panews desk dzakamafaira nemafaira. So inzwai munzwe, Chiwenga ari kunzi ari kuplanigwa kukandwa kuita ambassador wekuMozambique neEswatini, chinzvimbo changa china comrade Matema Danda vasati vatisiya. Now chakabatwa nemutevedzeri wavo asi akangochibata for a time hapasati paiswa a permanent guy. So Chiwenga muri Zimbabwe unogona kutobviswa vice president, and muri kuona kuti apa plan yacho manje ndeyekutomubudisa munyika onogara Mozambique. And muri Zimbabwe these things hakusi kutanga kuitika, iwa ndo matactics anoshandiswa naTrabablas. Hadzisi nderimwe zita rangu rekuhondo. Vamwe vakabvunza voti iwe munhu anga nemazita mangani kuhondo? Akanzi Garwe, Trabablas, zvikazonzi chichichi, kuna rimwe futi. So Trabablas matactics ake ekubudisa munhu munyika kana akafunga kuti uri threat unogona kuita politically take over kubva kwaari. So muri Zimbabwe mukanzwa bwezvi zvichatanga kuna naChris Mutsvangwa, vana mai Mutsvangwa, muchaona kushiftwa vachikandwa, but vamwe vanogona kutodzingwa because hapana maconsequences. Chiwenga unovhundusa kudzinga because panogona kuita maconsequences seakaitika muna 2017. Asi vana Chris Mutsvangwa unganzi kwanzi pazoitwa military intervention yekuti kwai Chris Mutsvangwa wadzingwa. Handiti. So zvakamira zvakadaro muri Zimbabwe, more information iri kutaridza kuti, in fact information yatitoa nezvayo iri kutaridza kuti iyi now it's a solid plan iri pamadesk somewhere. Kunana ziyambi
kana kunana chichichi ndo vanenge vachiva netuma-plans tokuti tobhalansa sei apa takupanikigwa because ndozvichiitika muzanupf pane zvimwe zviri loyal kuna Mnangagwa especially zvinopinzwa nebackdoor zvazvokuti hausi qualified for the job but wangokandwa iwewe papapa zvazvongoti unoziva kuti iwe the only reason uri papapa you are tied to Mnangagwa his position as president akangoluza that position iwewe hauna kana rimwe qualification rekuti ungaramba uri minister of justice kana kuti ungaramba uri general weZimbabwe National Army unenge usina handiti ma-credentials akakwana so ndo paunenge uchiuya uchibikira president tuma-ideas twekuti vagare varipo uchibhilivhisa president kuti imi ndakarotesiwa hope mwari vazoti vakazoti chishumba muchagara muripo makasarudzwa hanzi makasarudzwa handiti uchibhilivhisa Mnangagwa right so muri Zimbabwe now the problem iri kufesa Emmerson Mnangagwa ndeyekuti takutaurira isusu panapa about a certain meeting paaida kuconsolidate pakazova vana comrade Henry Muchena vakazo nevamwe vavo vanova Chiwenga faction havana kuuya kumeeting iyoyo of which kunonzi kwaida kupiwa vanhu ma-things zvinhu ma-incentives machichichichichi ma-business mukana kumacomrade apapa zvezvichiitigwa kuti vanyarare because Mnangagwa is willing to buy everybody as long as uri significant enough unogona kupiwa offer wonzi iyo so everybody anosimudza musoro unongobvisa kuti yakuprice imari ujoine chipani hezvinoi maZimbabweans asara asina leader muchiri kumboona leader imimi one kwangosara iye Chiwenga wokuti amen but hapasisina kana opposition hapasina kana chii handiti I mean opposition yasara ine vanhu vokuti chero ivo they are kind of compromised but of course kuna vamwe vanhu vokuti maybe they are not compromised sana job scala but at the same time maybe they are too extremists you know so zvisinganyatsokubalanza and it was Nelson Chamisa right now although it's not confirmed to wakatora mari wakaita sei but he is operating like someone akaita izvozvo so he's kind of neutralized and it hapasisina opposition kureva kuti Mnangagwa is about he will go to that extent yekuti nyika yakavora nemari ndakazvitaura taanguri tazvitaura murezima nyika yakavora nemari lithium nyika yakaita kuvora nemari saka mari yekutenga vanhu jajaya iripo of which mari iri kufanira kuinda kuma-schools kuma-hospitals kumachi and the problem ndeyekuti game rekutenga vanhu haumiri unoramba uchingovatenga for life kuita kuti varambe vakanyarara because the moment munotanga kupinda zharamba make munhu unotanga kumutsiridza musindo. Mune Zimbabwe, peace.